chakaitika tabva kudare mabuya angu akangosvika mumba akatouya akatodhakwa pasvika ndobva apinda mba ndobva ndatomuti chikafu zvikanzi ndaguta ndadya kare ndikamuti kunorara zvikanzi ukatoda ndibanyiridza bonde ndorara pano ndinorara mberi akatombobuda akaenda mberi kunorarama ndikamuteerera imomo ndobva atotiza futi padzoka mbedzi kubva ipapo pakadzoka mbedzi abva arara kumapeto kwembedzi ndokune mavhidhiyo andakazotumira kumupurisa wamambo kuti aone ndinotonawo mavhidhiyo acho aita sei hatodika kubatwa neni kutobatwa neni hazvatodi kuyoramba bonde racho hembe dzake usabate chikafu chake abate kundizoenda kwamambo nekuti angabva mukutenga sofa gasitenga abva atenga monaki vatenga mapureti zvaandinetsa kuti manje munhu zvatenga zvinhu anopinda nemukicheni ndezvikuseya tokuseya futi here kicheni ndezvakazondipa kuti ndiende kwamama hachisi chokwadi kunyeba kubva musi watakatanga kubva uno musi wa 14 vachitaura kuti murume wangu ndomuda vakavaifungidzira kuti vachada gupuro nei vachada bonde nei ndakavarambira kuti ona tete vari apa zvinoita here izvozvo kuti wadi kuti tigare pasi tikurukure nyaya chava uchavida ranga riri bonde ndakaramba ndakati hazviite kurara munoita sei kana muchiwadhoti vane mubhedha wavo iri pamubhedha mumwe chete but ivo vanofugirawo mabhurangeti indofugira yangu magumbezi ndikadobvisaya kutowaridza mubhedha wese vanotora magumbezi angu atora pasi ivo bva vazomonera pamagumbezi avo asi magariro amuri kuti haazokonzere here mhirika pamaonero ndikutotya ndosaka mambo ndadzoka kuva mambo ndokuda kuti mambo akati ndiupai 3 months ndikati 3 months hazvisati zvakwana but marara murangi kuita zviri safe here kwanzisa kuti ndobva uraiwa usiku nekuti murume wangu haachatoda nezvangu ndakutovaratidza kuti ndofanira kufa nebhipi vakanzi izvo inini munozouya after ndingi 3 months pa3 months zvazvinokwana uda kuti ava nakusana vakanga vakakwirawo kuti ndandabhadhira mari yekuroora ndakaita seti ndakabvisa mari yekuroora komende yavo iri pano pane vanhu sadzimai vangu chaicho vakutorwadzikana mukurarama kwavo muupenyu kuti havana chavanoda kumhuri yangu havadi baba vangu havadi baba vangu vakafa mai vangu vapenyu pandakarwara inini vanga vasingandidi chavo chauri kuda isimba rangu sofa parizvo voda kuti vakatoronga kuti kana tanetsana ipapa pakundipa gupuro kwavakaita kana tanetsana takunosvika pakunotengesa maproperties ivo utuma mwana wotenga imba yangu yandakatenga sendi yangu tichitenga ndotenga namunaiwo ndakatenga nomukadzi wangu ananaiwo chavo chavanogona kuti inini ndoti mapurisa amambo kana chikwanisa kufamba neni toenda kumba kwangu vonongedza kuti izvi ndakaisita kwete kuti vanoti ndindaidai zvese ndindaidai zvimwe zvese zvava kutaura zvinhu zvokunyepa kwanditi vanhu havagutsikane vanoda kuzviita vanhu vane mari vasina mari kumbi yavo kunova nobatsira madzimai ingasungurudzwa nevana vangu vasi vari kusungurudzwa saka ndachikumbira rubatsiro kuti kana zvidziaka ava baba kana vane mukadzi wavo ngavaende kwavoda kuenda kuenda kwandikuenda nevana handini kwandikuenda ndiripo pamba pangu ndandiri pabasa pamusika akasvika pakundipamba nemusika wasvikewo akaupamba akauita wake ndikati aya zvino problem ndikaodha staff ndikaisa pasaidi saka handichaziva kana panganogona ndibatsirawo ngavandibatsirewo kana panganogona ndibatsirawo vandibatsirewo izvozvi ndane problem yebp ndane shuga pandiri panapa izvozvi pamwe dzimwe nguva ndototadza kutaura ndaive mimbi ndaive muparidzi but handichagona kutaura kwacho izvozvi tikutobva kugadzisa akutoramba akubudisa mapepa akudhara akutora mapepa yaabudisa ndisiziva kuti ndeani ivoho pakutanga akambobudisa yemwana achini ndakarura hapana kana chaakabvisa kune vabereki vangu bepa akubudisa ine mari iye akarura nguva $19 99
wanga kusati wane malizi kana pano nogona ndibatsirawo kuhane miri yamadzimai ndasikurudzwa.